Good afternoon, everyone. Kwere kwamuri. Tasangana futi nhasi zvekare. Tichida kuparidza about Job 2 verse 1. Again, there was a day where the Son of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among themselves, present himself before the Lord. And the Lord said unto Satan, From whence comest thou? And Satan answered the Lord and said, From going too far in the earth, and for walking up and down in it. So nyau iri panapa ndeyekuti Mwari akati asvika kuna Job, pasina nguva Satani bva asvikawo. Unozoona kuti pese panenge pane chakanaka chakaipa chitoripo, because zvanzi achangosvika Satani bva atosvikawo. Saka meaning kuti pese panoitwa chakanaka chakaipa chinenge chitoripo. Sometimes unogona kudhonzwa nechakaipa wofunga kuti chakanaka, because chese chakaipa chotanga chakanaka kuipa kuzoya kumberi. For example, kana munhu achiita chipfambi chinonakidza asi maresults acho akaipa. Mwari akasvika and at the same time Satani bva asvikawo. Zvikanzi uri kudei, zvikanzi ndanga ndichimbotendererawo nenyika. Meaning kuti kana Mwari achitoshandawo mabasa ake, Satani atori neake aanenge achitoshanda. Why? Because Satan, for example, Mwari anoita zveday shift, Satani ndewe night shift. But mukazvitarisa vanhu vanoita night shift neday shift inenge tori kambani 1 inenge iri 4. Saka meaning kuti Satani naMwari pane pavanotomboshandidzana. Because igepu rekuti mumwe ari paday, mumwe ari panight. Saka kana Mwari ari paday, Satani pane imwe nguva dzaanomboda kumbopindawo paday pacho. Why? Because Satani anogona kutotora munhu ari paday shift, munhu ari kuna Mwari anozvigona, because anogona kutora mune chakanaka achiisa mune chakaipa. So anotombotora kune rimwe department isiri rake kana ukasamira zvakanaka. Saka inhau yekuti unatoziva kuti kana vachishandidzana apa pane kakushandidzana karipo. Why? Because kana ukaita chakaipa unoenda kuna Satani, ukaita chakanaka unoenda kuna Mwari. Saka mimi ndisekuti apa ichoice yemunhu kuenda kwaanoda. Why? Because pantouya iye anotouya. Saka kana Mwari akauya, Satani akauya, choice yemunhu kuenda kwaanoda. Saka apa inhau yechoice. Because munhu akatisika ndiMwari, but haana kuti vangu vandakasika ngauya kwandiraiwa maya. Munhu anopuwa choice. Choice yake ndiye kuti denda kuchechi, mumwe enda uko. Why? Because panosvika Mwari, Satani anosvikawo. Saka yanhau yekuti Job, Mwari paakasvika, Satani wakasvika pathat position. Satani aitoti Job ndewangu, Mwari achiti ndewangu. Saka sometimes paipa paunoita chakaipa paipa, Mwari anenge achitoti uyu ndewangu, iwe obva wamunyadzisa woenda kuna Satani. Saka yanhau yekuti uone kuti kana iye achisvika uye because sometimes pane chakanaka chakaipa chinotowanikwa. Musikana kana achidana nemukomana wake, hongu chinhu chakanaka, but Satani anozopinda kuti mwane nhumbu muoramba. Unoti uyu munhu haana musoro agoni kuplana, but pavaitodanana umwari huchiripo, tsano vaitoplana. But pakazouya Satani akauya akabvenganidza zvese. Saka yanhau yekuti uve nenyasha yekuona kuti pese pane chakanaka chakaipa chiripo. Saka yanhau yekuona kuti chakanaka, because chakanaka chese chinotanga chakanaka, chakaipa chese chinotanga chakanaka, asi maresults acho ndoakaipa. Saka iwe unogona uchitoita zvauri kuita izvozvo nhasi, uchiite zvakanaka, welse zvakatoipa. Saka zvinoda nyasha, tega hatingagoni. Zvinoda nyasha kuti ugoziva chakanaka nechakaipa. Why? Because hanzi paakasvikawo Satani akasvika. Saka meaning kuti muno munyika Satani atori makutenderera. Why? Because panorangana vakanaka anosvika. Pane pamwe pamunoti mangatogara netemu renyu mutoiroka nyaya dzemuona makutorwa, but nyaya dzambotanga dzakanaka asati asvika. Paazosvika abva akutora imimi nekushaya faith mabva machuza choice kuenda kwaari. Also sometimes kana Satani kwamona ukati hapfutseke Satani, pane zvinhu zvinoitika haadi kuzivikanwa. So kana wava nefaith yekuona kuti pese pane chakanaka chakaipa chiripo,
kuroora mukadzi wako unenge uchimuda because anenge akakunakira, but Satani paanouyawo pane chakanaka unotoona ngemukadzi wako akashata. Saka inhau yekuti uve nefaith, uve nemuono wekuona kuti pese pane chakanaka, chakaipa chitoripo. Saka kana ukava nenyasha zodzo ikawira mauri, unokwanisa kuona kuti ichi chakaipa. Hongu chinogona kunge chine zvachiri kuita zvakaita zvakatinakei, asi panenge pane chakaipa. Vese vanorwara nechirwere chedzi usafungoti vanenge vachichida, but kana chichiuya zvinouya sezvakanaka. Saka inhau yekuti, for example, pane vanhu vanochengeta huku, vachichengeta huku idzodzo dzichitopuwa chikafu manheru, dzinototi aiwa uyu munhu anotifarira, anotida, anoita sei kuti pachikafu chichi, but chiri kupuwa chikafu, huku dzo dziri kupuwa chikafu kuti dzizoitawo chikafu. Saka iwe musikana, mukomana uri kuti aiwa mukomana uyu anondigochesa, hongu nhasi ari kugochesa, asi plani yake ndeyekuda kugocha. Saka yanhau yekuona kuti ichi chakanaka zvacho but chine kakuipa. Because Moses aifana kubuditsa vana munyika meIjipita, but at the first iye akaitirwa zvakanaka, akanogara mupalace, ndiye akatanga kutobuditswa. Saka sometimes iye akabuditswa kuiswa mune zvakanaka, achibviswa mune zvakaipa, asi iye aifana kugara mune zvakaipa kuti agobuditsa vanhu mune nyika yakaipa vagoenda mune yakanaka. But the first thing chakaitwa Satani achiona, akatanga kubuditsa yeye. Saka sometimes Satani antonge anotoonawo, atoriwo nespirit yekutoona, because pese pane blessing iye anenge aripo. Saka anotoona kuti kana munhu achizvarwa akapfumbata, anotoona zvaakapfumbata zvacho iwe usati wazviona. Saka zvoda nyasha kuti urambe hakuna munhu akasikwa naMwari achinzi imurombo, no. But kuva murombo inhau kuti takabvutirwa zvedu zvatakapiwa. Saka Satani anotora. Sometimes unozoona kuti life yakurarama haisiriyo, life yakurarama haisi yako. Satani anokubvutira life yakanaka, okupa life yakaipa. Mwari hapana munhu wakasikira kuti agotambudzika, hapana. But Satani ndiye anouya mulife medu oomesa zvinhu. Sometimes zvinogona kuomesa through mafungiro, unogona kusatofunga zvinokupa mari. Sometimes pauri ipapo patori nemari, but mindset yako yakakorapwa naSatani. Saka pauri ipapo nhasi izvezvi, hongu Satani aripo but Mwari aripo. Saka yanhau yekuda kuvhura mindset kuti pandiri panapa panodei, hongu nyika yakaminama but inini wacho ndofana kudii. Because mukuoma kwazvo vamwe vari kuita mari, mukuoma kwazvo vakaita kwakuchema vamwe zvikutovaitira. Because panguva yeCovid vamwe vakatenga mota nemamaski, vachitenga mota, but iwe chako chakangoitika Satani paakapindura mulife mako, wangobatwa neCovid yacho ukapedza wafa, but mumwe akaita mari. Saka inhau yekuti unozoona kuti pakapinda HIV, vamwe vatora mari yemadhona wakaita sei, but iwe Satani paakapindira wakabatwa neHIV yacho. Saka inhau yekuti unofana kuti uve padhuze naMwari, unamate. Wanamata kuti Satani asiye zvaakakutorera, Satani akupe life yawakarongerwa naMwari wako, Satani abude mulife mako,